Panguva ino yatiri kuona kuti faction inosapota VP Constantino Chiwenga yotanga kuisa mathreats kune zvigananda, especially kune ZANU-PF president, aiwa, President Emmerson Dambudzo Mnangagwa, vachinzi maattempts ekuda kuretire kana kufire VP Constantino Chiwenga, aiwa, acha backfire, hazvipere mushe. Panguva ino pari kuonekwa kunzi pane mafactional tensions muthe ruling party ZANU-PF, kuchionekwa kunzi the current situation iri very tense, and zvitongori pachena kuti kuraisa kuri kuita vamwe vakomana vamuri kuona nemari, zvitongoripo pachena kuti they are targeting, aiwa, kuya vachireplaca VP Constantino Chiwenga. Subscribe, like, on the bell icon. President Anti 2030, ehendo yechikora zvigananda, anobuda nyora achiti the plot by President Mnangagwa of removing Honorable VP Chiwenga simply for speaking against corruption will have big consequences on him. A group of lawless government ministers are planning to illegally amend the constitution so as to extend ED's rule. This move will be catastrophic. Ndo mashoko anobuda aitagwa panguva ino nefaction kana egroup emasupporters aVP Constantino Chiwenga. Panapa toona kuti vamwe vanopindawo vachipa just a few comments, vachinyora vachiti, "Vaudzei kuti regerai vakomana." Mwamiro achiti, "Mnangagwa's end in office is going to be disastrous." Mumwe ari kupindawo achinyora achiti, "These narratives munenge muchiawana kupi? Always lying to citizens of Zimbabwe. General is safe and sound." Apa this reply after mumwe apa another comment atisingaiti tiverenge panguva ino, achitaura, aiwa, zvakashata pamusoro paVP Constantino Chiwenga. Mashoko ari kuda panguva ino ari kuonekwa kunzi general panguva ino vari kudiwa nevanhu, ende chokwadi chinonyatsobuda pachena kuti kunyarara kwavari kuita pese pavanotaura, unyatsonzwa kuti panapa pataura munhu. Zvasiyana nevamwe vamunoziva vanongouya vachida kuita kuuya kuita sekurezva vagari munyika yeZimbabwe, vachingouya vachivabribe nemari and the likes. But generally vanonyatso kutaura chokwadi sezvachiri, vanonyatso kutaura mutemo sezvauri, vachinyatso kutevedzera zvido zvevagari venyika yeZimbabwe. Necomment section medu mbotidza mafungiro enyu, moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Usasubscribe, like, chat on the bell icon.